Kuromba. Kumba kwedu kune guva rangu ndakafa katu kese. Baba na mai vangu vakazofa mushure mekunge ndavachekeresa. Matangiro enyaya yangu kuSouth Africa anoti kusiririsa, oti kukonfisa, oti kurwadzisa vabereki vangu vasati vashaya. Zvakatanga pakuuya kuPolokwane and everything took a wrong turn. I will explain kubva kukutanga kuti chii chakaitika. How I met Abiole akazondirombesa and where I am today. It's a very long story. Munoziva here kuti muupenyu pane vanhu vane minyama. Vanhu vaya kuti chiro pabasa pakabiwa kunongonzi ndiwe apa iwe usiri. Ndinodaro nekuti ndakazvionera pamhino sefohla. Dambudziko iri ndakariona mushure mekunge ndakwira bhazi kubva kuZimbabwe kuPolokwane. Ndadaniwa neshamwari yangu aiva ati kune basa kupurazi raishanda kuLimpopo. Semaziviro yenyu kuLimpopo kune mapurazi akawanda anorima mapotatoes, matomatisi, maavocado, vanoita zvenguruve, chicken, zvakangowanda zvakangosiyana siyana. Ndakakwira bhazi kubva kuBulawayo. Within 3 hours taive tasvika paborder. You know kuti Bulawayo to Beitbridge pedo sei. Tasvika paya, shamwari yangu aiva andiudza kuti ndinodzikira muPolokwane. Ndakaudza conductor webhasi. Akati aizondiratidza asi sezvo takanga tiri paborder taizonosvika muPolokwane wava usiku. Takabva paborder kuma6 zuva rodoka. In 3 hours takanga tapinda muPolokwane kukanga kwava kuma9. Ndichingodzika pandaienda kuti nditore foni yangu ndifonere Sangwira kuti ndasvika. Varume vaviri tu vakasvika ende kuradza kwazvo ndeve kumusha kwedu. Kwanga kwatova kuma9 ndipo pavakandivhiringidza. Umwe akandidzipa neruoko rwake, umwe ndokutora zvisechewo zvandaive ndakabereka. You know the way Machinda travels, kwakutora zvese nefoni. Ndakangosiiwa pachena ndichingori ini. Apa phone number dzaFrank ndakanga ndisingadzizivi nemusoro. Mari yose yandaive ndinaye vakatora. Passport zvese newallet vakatora. Ndiyo welcome to South Africa here. I thought kuti Joburg kana kuti Cape Town ndiko kwakanga kuri dangerous. muLimpopo here. Uyu ndiwo munyama chaiwo ndambotaura kwekutanga. Ndaizotangira papi. One lucky randoda kungotaura ndere kuti kuPolokwane kunodziya. Kwete kuti kunodziya kunopisa. Ndakaenda hangu ndikanogara pawindo reimwe shop ndapererwa. Ndokubva ndangogarawo kusvika kwaedza. Frank was still waiting for me. Apa inini handichakwanisi kumufondera kuti ndizive kuti aigarepi. Ndakanga ndisina any information. Pfungwa dzinotenderera. Apa isi varume tinopererwa. Plus kutya kuzvidzikisira nekusada kunzwira tsitsi. Saka ndakangoramba ndichiplaya strong. I'm sure Frank aiva akangomirira phone call kuti nditizive kuti Polokwane yakatarisa kupi, kuti ndizive kuti anogara kulocation kana kusuburb rinoiji. Apa ndakanga ndisingazivi. This was the longest night of my life. Kwaedza I told myself kuti I had to act fast and make a plan. Ndakange ndisingadi zvakare kudzoka ndivate pawindow paya ndibva ndaita munhu wemustreet. Ndakatanga kufamba kokugara ndaizogara paya. I ended up mune imwe suburb rinonzi Ivy Park, riri close to town. Pakufamba apa I ended up ndasvika pane imwe shopping center inonzi Ivydale. Ndakaona makagadi vaive vekumusha ndikavarondedzera nyaya yangu. Unoziva kuti kana uri kunyika isiri yekwenyu, kwava vanhu vanotaura language yokumusha kwenyu, unobva watofila at home. Ndakarondedzera varume ava vakanga vari friendly. Umwe wacho akandinzwira tsitsi akati taizoenda tese kumba kwake manheru toona plan. Apa I was tired. Imagine kuti ndakanga ndakwira bhazi ndikavata ndakagara mutown. Ndakaswera nawo makagadi aya ko ndaizodii. Apa maindiyo nzara chaiyo. Ndaive ndisina kana 1 rand pandiri. Ndakatozongotengerwawo chingwa nedrink nemakagadi aya. We went home kumba kwakagadi uya. Akabva afondera tsano vake vaishanda pane imwe safari lodge. Sekuziva kwenyu kuLimpopo kune maresort akawanda. Tsano vakabva vati kubasa kwaidiwa munhu aizoita basa regardening nezvimwewo zvakadaro. Fast forward ndakaendeswa the following day. Murungu akaradza kundifarira and akandibvunza madocuments. Ndikabva ndamuudza story yangu. Regai tidzokere kumashure. Usiku huya hwandakabatwa nkunzi ndikatorera bhegi. Varume vaya, one wacho ainge akasenga sechewo akati achimhanya.
ndokubva arohwa nemota achida kucrossa freeway. Akarohwa beyond recognition. Mapurisa kwakutsvaka identification. Passport yangu ndiyo yakanga iri musechel. Shoko rakafamba paFacebook. Apa inini I was off socials. Family yangu yakarwadzwa zvakanyanya kuti munhu abva zuro kwakuenda kujoni kungonofa here. Mutumbi wakatakurwa ukanovigwa kumusha kwedu. Kwanditi munhu akanga arohwa mufreeway nemota more than 5. Zviya zvekuti mota dzinenge dzichimhanya orohwa nekutanga nechipiri. Saka he was beyond recognition. Chavakangoshandisa ipassport yangu ndokuziva kuti ndafa. Zuva iri rakadozopera inini ndava kushanda. Zvichira kuti mai vangu vari muBulawayo vachichema kuti mwana wavo watsikwa nemota kuSouth Africa on his first day. Ini ndakanga ndichitori papurasi ndichishanda. Apa pay ndakabva ndangonzi 1500 pamwe cause ndakanga ndisina mapepa ende ndainge ndaratidza murungu kuti I was desperate. Ini ndaingoda pekutangira uye pekurara. Safari resort iyi yakakura, yakanaka, holiday destination, pane mapool, zvekuti every unit inenge ine pool. So I would maintain these pools. Ndichicheka sora, ndichidiridza. Pane mota dziya dzema-game drive. So our guests vaiita check in. Pane bhoma zvakare inova restaurant. Vodya, maguide obvaenda navo achivaita tour vachiona the big five. This is a private resort ende pakanga pakanaka. Ndipo pandakanga ndakushanda. Ndipo pandakasangana naAbiole muNigerian oil. Paresort apa paiuya mafamilies varungu from South Africa, from Europe, malocals, vasikanawo vaduku vanenge vachiwawo nemadhara. Zvese izvozvo taingozviona. Paive busy. First month I got paid. Ndikatenga hembe. Phone mari yacho yakabva yaramba kukwana. Chikuru kwaive kuti ndiwane zvipfeko. I was given pekugara kwaigara mamwe ma-employees. Ndakanga ndisiri happy. I bought a phone pandakanga ndisinawo ma-contact. Apa pabasa taiswera tiri busy since it's a tourist destination. Apa kunopisa uchingochaisa kungobva wotoenda kurumu kwako wonovata. Ende haumbotori ma-minutes nekuti unenge wakaneta. Then kuseni back to work. Handina kuzomboita shungu dzekudownloada vana Facebook. Ende vanogara kuSouth Africa munoziva kuti dzimwe nguva kana uchishanda zvinorema unenge usitomborina kana nguva yesocial media. Before I knew it, it was 6 months. The plan was kuti ndizoenda kumba muna December. One day, mangwanani, ndakanga ndichifamba, ndakaona this Nigerian man. Aive aine musikana wake. They were so much in love and vakanga vakabhuka kwenguva yakati rebei. Saka the following morning makusen pabasa pedu taimukira makusen kumuka tichinyunga mapepa tichiona kuti paresort pakanaka maguest asati abuda. Ndipo pandakazodarika neparoom apa ndikaona musikana wemuNigerian uya semaonero angu akanga ari muSouth African. Aiva akamira papool makuseni achizvitora mapikicha ndokubva atsvedza kwakudonhera muswimming pool. Sisi vaya vainge vasingagoni kudhidha vakatanga kunyura vachimwa makapu. Apa I was the only one. I rushed and rest here. Vaive vamwa makapu. Mufesi wachona aiva ari murumu akatozobuda anzwa noise ndava kutsimbirira dumbu ravo kuti varutse mvura. That's how I met Abiole. Akanditenda chose akati imagine kuti dei ndaisavapo what could have happened kumusikana uya. Ndokubva atora manamba angu. Vhiki rakafamba akazondifonera akanditi their stay was almost over. So aizoda kundiona andisire tip just to say thank you. I went after work and we spoke. Akati was grateful for what I had done to his girlfriend. Akandipa 1,000 rand to say thank you. Aikaka, ndiyo mari yandaitambira pamwedzi iyi. Ndakatenda zvikuru. Akanditi ndaive munhu akanaka. Ndakaburitsa kamusodzi. Ndikati this was 3/4 of my pay. Ndipo paakati no ways. You are being abused. Akanditi kana ndaive ndakasununguka. Ndikana off. Ndaizove welcome to his house. Ndonumuvhakachira. This was good news. Ndaidawo kumboonawo nzvimbo nekupindawo muJoburg nekuti icho ndakanga ndisandambosvikako. Akangoseka akabva tusarega kuuya. Mavhiki akapindana ndipo paakazondifonera kuti ndimuudze off day yake iriko rini onditumira e-wallet topinda mubhasi ndoya kuJoburg. This was gonna be my first time in Joburg and I was excited. He told me kuti
I would drop off from park station muri safe mune ma security because I told him my story. Akati if I drop off ndisafamba ndingogara pama seat anenge aripo ndomufonera. Akandiudza kuti ndisanetseka nekuti park station muri safe. Munhu aive ambovhiringidzwa first time ndakaisa mari musocks ndikanyora ma contacts angu papepa ndikaisa musocks zvakare in case ndaizobirwa muJoburg nekuti ndaive ndanzwa kuti Joburg ine mbavha dzakaoma dziri advanced kudarika dzekuPolokwane. Fast forward, I was mesmerized nekuona freeway 5 lanes dzinopinda muJoburg, 5 lanes dzinobuda mabuilding acho kubuda muPretoria, Midrand, Joburg, hapana kana dondo from city to city pasina demarcation. Tapinda muJoburg paya. Ndichipinda mupark station zvainenge itori airport chaiyo handisati ndamboona renki yakanaka zvakadaro iri clean mune mascreen mune matv. Ndakabva ndanyatsowa kusununguka ndokubva ndagara pabhenji uyezve ndakaona mune mapurisa anenge achingotendera ndikabva ndafila kuti I was safe. I quickly called Abiole kuti ndapinda Talala. Ndakagara, I waited. I was ready for matsotsi this time. Pasina nguva Abiole akabva asvika. I was so relieved to see him. We left tikaenda kumba kwake ku4 Ways. Abiole had a very beautiful house. I was used to our country park houses kadziya dzine macorridor akareba side by side. Kwedu muupenyu would have made it. Unonzwa uchinzi ane 7 rooms kuno masamba ayo asiyana. Dzimba dzinodescribe ne number of bedrooms. Yakanga iri a double story house. Imba iyi ine furniture iya top billing. I was given my guest bedroom maive insuit. Ndakageza ndokubva ndanzi ndiuye ndizodya lunch sezvo ndaive ndasvika kuma past 11. Mumba makanga mune mudzimai akanga asiri girlfriend iya. I quickly read the situation ndokubva ndangonyara. After lunch he told me kuti taizoenda kuparty manheru so aida kuenda neni kuMall of Africa timbonoita shopping. Aikaka shopping isu kubhuruwayo taingoziva kuti party nemajita ungopfeka jean nemasneaker totorwa pasi. We drove to the Mall of Africa tikapinda mumashop aidhura akanga ane hembe dzinodhura dzakanaka. We got very nice clothes and he paid. Ini pandainge ndichitopima ndaiti ndikatarisa price yehembe ndotoona kuti trousers chete raidarika pay yangu kaviri kana katatu. Fast forward takaenda kuparty. Imba iyi yanga iri kuUton. Kana muchizwa kuya kunonzi kuUton kudhuze nekuRosebank. Imba iyi it was very big. Tasvika paya. I'm meeting new people. I understood why we had to buy new clothes. Parking yanga yakazara luxurious cars, Range Rover, Porsche, G-Wagon. Whose house was this? And who were these people? Takapinda mumba tikagara nemajita. It was mostly Nigerians and Zimbabweans. Yakutori nemazimba erarama life yakadai mujoni muno. Apa I was getting paid 1,500. Singatokwani full tank yemota yabiyana. Takano mashampopo andaive ndisati ndamboona. We exchanged contact with the other guys. Ndakadhakwa and I passed out. Ndakazomuka the following morning and I didn't see how the party ended. Weekend yapera ndakadzokera kuLimpopo. Abiole akabva aenda neni kubhazi and ndakamutenda zvikuru for giving me a memorable weekend. Akabva andipa 10,000 rand cash and this was my first time kubata mari yakawanda zvakadai. Takadzokera kuresort and my pictures they kept on lingering in my mind. What a life. Inga vamwe vana vaive vane upenyu hwakanaka. Ndakaudza vamwe vangu kuti weekend was lit and still I had a lot of unanswered questions. Back to my single bed, back to reality. I felt kuti inini I was useless. Upenyu hwangu hwakanga huri useless. And for how long ndichiwana 1,500 paprice. Abiola akazondifonera achindibvunza kuti ndainge ndafamba zvakanaka here. Ndikamubvunza ndokubva ndati hongu takataura dzimwe nyaya asi ndakazomubvunza kuti naye Abiola mari yose iwe neshamwari dzako munoiwanepi. Akandiudza kuti if I was open minded kana ndaida kuchinja upenyu hwangu ndaizongomuudza kana ndava ready. Unongoziva mumabasa unoabviswa murungu wangu supervisor aindituka the K word rechiAfricana. Ndakasvika pakuti regai ndiudze Abiole kuti ndaive ndaneta nekushandiswa nevarungu. He told me to pack my bags ndidzoke kumba kwake. This was a month later.
Akauya akanditora. In my mind I thought kuti ainganditsvakira basa, asi akati that Friday night taizoenda kutemple. Hanzi kune orientation and vakamiro. Orientation iyi manheru akasvika ndokubva taenda panzvimbo yaingopindwa nemamembers only. It was a tense setup. Kwaiva kuma10 usiku. Maive mune macandles chete ende maive mune kakutyisa kanobatika. Abiole akabva pfeka gauni reblack tikapinda. Vanhu vose vaive vakapfeka nguo tema. Mukuru wacho aiva priest ndiye akandigamuchira akatenda chaizvo kuti ndaive ndaita choice yakanaka. Akandibvunza zvidiso zvemwoyo wangu. Things were happening fast. Kundaive ndaita choice yakanaka here. Akanditi ndinyore pasi ndisasiya anything, ndinyore zvese my biggest dreams, anything chandaida. Kandaizodawo kudrivawo G-Wagon ndinyore. Indikazvitarisa ndikafunga kuti izvi zvinhu zvandaive ndisina zviroto. Unoziva kana usinga afford umwe upenyu, pane zvimwe zvinhu zvakafanira kuona ejeti hazvimbofi zvakacross your mind. Asi priest vakanditi nyora zvese zviri pakadzikadzika pemwoyo wako zvaunoda kuona. Usasiya anything that you dream of, anything that you picture, zvinyore pasi. I did that, ndikanyora zvandaida ende zvandaiziva kuti I will never in my wildest dreams achieve. Pakabuditswa coffin reblack ndikanzi kuti ndiachieve zvinhu izvi I had to die sezvinoita maChristian pabaptism. Die to my old self. Ndomuka ndava chisika chitsva. Die kunyama yose ndimuke ndiri mwana mucheche anoattracta the good things of life. Pakavhurwa coffin ndikapinda. At this time hana yangu yaibika mananga. Kochanga chava chiizve ichi. Ndakapinda mucoffin vakapfungaidzira. Muchinguva chidiki ndakatanga kurota vanhu vose vatainge tinavo kupati kuya. Vanhu ava vainge varimo murumu makazara utsi muchinhu. Ndakaona paine kamwana karushava ndikanzi priest vakatitora banga ubaya. Ndakamboda kuramba kuhope idzi asi ndakanzi ndaisafanira kuramba kuti ndiye chisikwa chitsva ndaifanira kutora upenyu hwemwana uyu ndove nemakore akawanda. Ndakaita saizvozvo ndokutarisa padivi ndokubaya mwana uya ndokubva afa. Ndakabva ndapepuka kuhope dziya. Wanei vanhu vose vananga ndichirota varipo vakabata maglasi ewine, asi wine iri thick kunge rope. Kutarisa padivi pangu zveshuwa paive nekarusvava kainge kafa, saka zvaireva kuti zvandairota dzainge dziri chokwadi. I was told kuti I was brave and ready to start a new life. I was told the rules. I was not allowed to see the dead, give people money in hand, but if vaida anything ndaizovatengera. Ndakanzi every Friday taifanira kuatenda meeting without failure. Kunoita zvinoshamisa ikoko. I will tell you one day. The following year ndaifanira kuzopa chipiriso. This was too much for me. Ndakabva ndapiwa envelope yakanga ine mari yakawanda. Ndikabva ndanzi nditange upenyu hunyowani kubva kubrotherhood cult E. We left. I didn't expect all this in one night. Takaenda kubva kwaAbiole tikanorara. Fast forward, I moved out. Ndakapiwa imba yekugara na priest. Ndikanzi I'm a new creature. I was not allowed kurwa nemukadzi kubrotherhood kuya tinoita ungochani. Yes, girlfriends I could have, but not a wife. That's why Abiole aigara umba kwake kune vasikana vakasiyana. Neuya wokuswira muswimming pool aive umwe musikana akasiyana neuya wandakawana ari kumba kwake. Ndakatanga kurarama upenyu utsva sechisika chitsva. I was introduced kuupenyu hwemari. Ndikatanga kurarama a different lifestyle altogether. Ndakabva ndati regai ndichi apply passport. Ndakaenda consulate ndikabva ndanotumira mapepa angu kumba. There was trouble because passport haina kubuda. Ndakashaya kuti ngeni passport yangu yainge isingabuda. That's when pandakakumbira one brother from the brotherhood cult kuti andiperekedze kumba. Aiva muzimba, akanga ane mapepa akakwana. Takatora mota yake ndokubva taenda kuBulawayo. This was almost 1 year 3 months ndava kumba. Ndakati ndichisvika kuCountry Park, pamba pedu paive pasina gate, saka ndakatosvika ndichipinda. Ndakaona pane boots pado, munongozivawo zviya zvinhu. Pandakapinda muliving room, mai vangu vakanditarisa kamwe chete. Ndakaona fiye maso avo ndokubva vawira pasi.
My sister screamed ndokubva buda mumba achienda. Kwakasara baba vangu vakatadza kuvhara muromo wavo. What was happening? My father just said, kodwa sakuncwa. Mina, where, when, why? Chii chakanga chiitika? That's why passport yangu yanga isiri kuda kubuda. Saka ndakanga ndiri munhu akafa. Zvichireva kuti ndainge ndafa kaviri. Sekutaura kwandaita kekutanga kuti ndakafa kaviri. Kekutanga kufa nekuti murume wakandibira bhegi wakatsikwa. Ndokubva ndakanovigwa kumusha kwedu mudanga nekuti akanga ane passport. Chechipiri ndainge ndafa zvakare kubrotherhood cult pandakapinzwa mucoffin. So ekaya eSvaeni there was a grave. I explained everything to my mother. Havana kuzvibhedhlera. Mai vangu vakazomuka asi ndaiona kuti vakanga vane kakutya. Asi ndakaramba ndichivaudza ndikavatsanangurira zvainge zvaita kuti ndakati ndichisvika mutauni KuPolokwane bhegi rangu rikabiwa. Amai vangu vakatondudza kuti Frank ndiye akatouya achidhonza chituna ichi nekuti akanga akakumirira muPolokwane nguva yose. Ndakakatyamarara how life can just turn into something else. Ndakazoenda passport office in person ndikasvika ndikanzi ndinyore affidavit because mumarecords avo ndakanga ndiri the late. Ndakazodzoka kuJoburg. Ngadai ndaiziva kuti ndiko kupedzisira kuona vabereki vangu. Vakafa 6 months apart. How? Sacrifice. Brotherhood yakanga yati iri kuda sacrifice. Vachete, I'm gonna continue losing my family. Sister yangu ndiye ari kutevera. Andigoni kuroora. What kind of life is this? Vabereki vangu vakafa pamusaka pangu. Handirari usiku. I have it all, but I have no rest. This is my story. Vatete. Ndatenda nekundipa nzeve. What a story with twists and turns. And zvatinosangana nazvo muupenyu zvinhu zvakaoma. We listen but we do not judge. Mukoma ndanzwa kutsitsi pakuti unoti wasvikawo kamunyika yavatoga uchingoburuka bhazi wobigwa foni wobigwa bhegi wobigwa zvose ende unenge uchitori munhu munyowani. Pane vamwe veCape Town vandakauti kwai akangoti achisvika ndokubva vazama kumubata ende Cape Town kwanzi kuri even worse ndokubva vadomuuraya nekusvika first day ndokubva vadouraiwa bhodhi yake ikanungwa. Bidweka maAfrica kamune zvigevenga aya asi mukoma wedu vakabva vangu upenyu hwacho unobva waita redirected nekuti vanga vachifanira kuti vangonosvika ugamuchigwana mubhodhi wavo nishamwari yavo Frank woenda vonoshanda kuPrus kwavanga vawanigwa basa. Asi vakazoguma vaita desperate vakaguma paresort and they took advantage. In most cases they take advantage. This other day I was talking to a friend and I was telling them kuti there was a time when I used to work for 150 rand a week. 150 rand a week, which is 150, 300, 600 pamwedzi rand. Vedweka and aitwa muAfricana munhu yemurungu ndaitogashira mafoni asi ndichipewa 150 pavhiki. They take advantage vedwe asi zvinongoda kungoti tite moyo murefu. Ndoziva kuti kune vanhu vazhinji vari especially vanhu ya kuSouth Africa uti unonge wasvika kuSouth Africa then my first years they are usually hard, but as you continue uchigara kwai patience pays. In the end unotoguma wadowawo somewhere. Ndikakuudzai kuti ini ndakauya ndine zvibhegi asi nhasi ndikaidzokera kuZimbabwe ndodola gonyeti chairo. Imi Mwari vakanaka. So I'm just telling you this kuti we need to be patient. Kune vaya vanenge vachangotanga kuya kuSouth Africa, just be patient. Musaguma mapindana mune zvinhu zvakadai nekuti unourayisa vanhu vari innocent ndipo paperera yedu.